greatness. Ana Magaya vakangopenga because I once received a message. Andichatauri andifanira kutaura zvinhu zvinoitika kumashure kwangu ya pane vanhu vakazomboita makuhwa asiriwo kuna Madam Boss, and then it affected the relationship a little bit. Kuri sei tototi makadika ende wanzofarira tsika munopfugama kana muchifarira tsika moti makadii zvekuti kupfugama makadika ribo makadii mutupo munoera chii Mabatman asina pride asina ego Wantanga tonjirizira gawiso Pamachada titsika ange inaso Dotoka po podcast nina zigo Osika sika utangeka kama ziko Maona drama arekwa gringo Tepe kunoona isi tingo Ndinonzi tingo ringo Dameri dina nchazo so single Pa next year nena album Fucking amigo pizza. So much. Standard. Baby. One day I will feel it. I'm going to window story. So I'm going to run my true. Ladies and gentlemen, the trailer that you just watched is from an upcoming short film, Renonzi Ama 2K, and of course, it is starring, you know who, Mitchel MAGAYA. Welcome, Mitchel. Yeah, thank you. Thank you. Congratulations. If you're reaching At one day. At one day. At one day. But what I know is the most recent one. That's the most recent one. Ama 2K baby. Ama 2K baby. Yeah. I'm not sure whether this is an Ama 2K baby. Is this Ama 2K baby? Asiri anenge achitaurwa pana anotozobudikira. Pane mwana achazoitwa naAma 2K. Ama 2K. Yes, so okay. Yeah. So we'll be talking about this movie as we'll be progressing in this interview. But tutangira panapa. Mitchel, how are you? I'm all right, thank you. Better. Kuri sei kunobva? Kuri sei tototi makadika ende wanzofarira tsika munopfugama kana muchifarira tsika moti makadii zvekuti madzimai mukutora manotsi here kana muchimhoresa vanhu vakuru kupfugama makadika ribo makadii mutupo munoera chii ndiri chiwa chiwa isinyoka here aiwa ibonga ora chiwa nechiva zvakasiyana zvakasiyana. Thank you so much. Straight Shumba Samaita. Unobva kupi Mitchel? Ndobva kwaRusape. KwaRusape kupi kwacho? Ndobva kusaidi Nyanga Road. Kuna naTemari Urundo kwandobva. Because of content yaunoita vanhu vanobva vati pane song yaulete ndonzi anotobva kumba kune vanhu. Kumba kune vanhu here? Vanhu variko. Ne uchita content unoita nge unobva kumba kusina vanhu. Ndo maonero amunenge muchiita because I think mune muchiona neso rekujaja musingatarise dzidziso inenge iripo. Ndakakurira kuKambozuma, right? Yeah, you know kuti kwakabva manager, right? Yes. So respectively kuKambozuma kunobva vanhu vakaita sei. We are representing. Yes. Yeah, so ndakakura like my dad died when I was in grade 5, right? So ndakarerwa na single mom, right? Hard worker. Vakandidzidzisa kuti she always gave me money. Because vaitaura kuti ndinganyime mwana mukomana but mwana musikana ndimunyime because ndikamunyima achazoda kuitsvaga somewhere. Yeah. So ndakakura ndichingoziva kuti no izvezvi kana tisina ndiri kumirira mama vachandipa. You go what I'm saying? Yeah. Chero zvinhu zvikaoma sei ndaiziva kuti mama wangu chero vakaenda diaspora vakambopedza mwedzi vasinganyatsotumira ndaitoziva kuti no mama vakataura kuti ndo kunobva source yemari. Yeah, so takakura tiri maAnglican. Ndakazokurira more of my mom's side. So maAnglican. Yeah. So takatokura tichitonamata. Right? So I think ndo zvimwe zvinhu zvakazoumba inini nhasi nemafungiro angu nemaonero andinoita life.
nemamwe mastories andinozoacta ndichidzidzisa zvimwe zvinhu zvandakakura ndichiona kuti no saka vasikana kana tiri mugeto chii chinenge chiitika kana musikana akabatwa nenzara chii chinenge chamboitika kuti uzonzwa kunzi ningi akavharirwa panext door chii chinenge chamutuma right. So I think ndo background yangu inini and family yangu shout out anasoko anasoko anasekuru wangu vanondisupporta zvisingaiti hanzvadzidza momzi wangu right. Vanondisupporta zvisingaiti. They understand kuti no muzukuru vision yake yakamira sei. They understand the kind of a person I am. Kuti when the camera is off nditori mishari different. When the camera is on takuita zveacting because there's a story we are trying to portray. There's a character we have to show you so that unonzwisisa kuti saka iwo ukahura consequences yacho inenge yakamira sei. Kana tira nezvebackground yako voice rako riri kunyatsonzwika kuti kabariton kacho ka emotional. Does it make you emotional when you reflect on your past or your family? Yeah, it does, because don't forget that's where I come from, right? A lot of lessons learned, a lot of experiences growing up. You know what I mean? So it shaped me to be who I am today. You get what I'm saying? Munhu anotiziya zviri personal ukasangana naye ukamubvunza kuti mishi munhu anonyima here kana kuti munhu akaita sei, anokwanisa kukuudza kuti no mishi anopa zvisingaite. Because ndakakura ndichitombozwa kuti munhu unoshaya uchitombopiwa kana neneighbor kuti iwe yotore chakati mune munhu asi related newe. You get what I'm saying? So that's why ndichiita emotional, because kwatinobva yeshi ma1 pakuti ndokunenge kwakashepa inini mafungiro angu nhasi. Saka imagine ndingatadza kuita emotional ndofunga ndiri way back kukambuzuma ndiri grade 3. You know what I'm saying? Ndofunga way back inini ndakazomborerwa futi nambuya vangu mai vamama mama wangu nadedi vangu pavakarambana. Mbuya vangu inini vakazonditora vachiti mama wangu aende kubasa. Don't forget kuti kudhara kuma90s zvainyadzisa kuti munhu arambwa nemurume chero iri 40 yake chero isiri 40 yake. And my grandmother stood by my mom vakati no unza mwana yeye kunoko ndine 4 months. You understand? Ndikatanga kuti mama kuna mbuya vangu ndikagara kumusha from 4 months to grade 2. So hapana pandikatadza kuita emotional because ndakutofunga ndiri kwarusape kwachiduku ndichiendeswa you get it? I get it. I get it. Before your father passed on, were you in good books? I know you were young, obviously. I was young, See, kungozoti dedi wano ndombo inono dedi. My family dynamics akasiyana. Yeah. Yes, tatiri my good books. My dad used to come vachititora every weekend. And sometimes vachitiendesa kumusha kana kuine magatherings anenge ariko. But unonge uchingozoti kana maparents akarambanaka vekwababa vanenge vachiti mai vakashata. You understand? Vanhu vanenge vachidhonzerana even vana. Saka ndakakura futi nichizviona izvozvo. Saka now inini, right? Passion yangu acting, dzimwe nyaya dzandinoita ndinodzifila from deep within because zvimwe zvacho ndakazviexperience, zvimwe zvacho ndakaona zvichiitika. Ladies and gentlemen, Mitchel Magaya aroda kumhanya kuacting chaizvo tichasvika naye because ndokune passion yake, but tinombomusheka mbijana. Tokusheka panapa tokusheka. Chinzwa. When you talk about your upbringing, uchisimuzwa ne-single mother kusimuka kwako, a lot of people vane ma-stereotypes concerning ma-single mother. Panotaurwa kuti ma-single mother akazodai, ma-single mother akadai, some things which might be hateful, but sometimes truthful. Iwe, do you relate paunonzo pachitaurwa about ma-single mother usually vachishorwa semunhu akakura na-single mother? How do you feel? Ma-single mother anoshorwa nenzira dzakasiyana-siyana. Nenyaya yekuti I think culture yedu isu sema-Africans, munhu mukadzi anongobhilivhwa kunzi ngangogara ari kumurume, zvipe zvinake zviite sei. Uye pane divorce ndiye anenge ari wrong. Yeti zvakafanana nesituation yangu ini yekuti mai vangu ndo vakatorasiswa. You get it? So kozoto ma-single mother yekuti ndiye atobuda. Kana kuti usingle mother wekuti akanhomboriswa kana kuti akazorara nemurume munhu akaitiswa mwana. So I think ndokunozosvibisa ma-single mother yekuti aitodawo dzimba dzawo akashingirira.
vakatadza kuzoshingirira nekuda kwemacircumstances. And I think I can say kuti I think in topic yemasingle mom it is sensitive as well, and also I have to respond to your questions as well ndichiziva kuti ndiri kutaura svika papi because ndakazorezwa futi nasingle mom. You understand? But what I understand from my own side, namai vangu vakandikudza, I think mai vangu vaitodawo, I think my mom really loved my dad to an extent now that my dad is late, and tikatanga kuda kutaura nezvavo vanoita emotional because she felt kuti vakaluza imba yavo zvisiri fair. Alright. Yeah. So kwakusiri kuda kwavo ndakatanga kutozozviunderstanda ndakura kuti no, vatori netrauma yavatori nayo. Zvekuti kunoko hedu hatinyanyozvikoshesa zvecounseling, but I think vaitodawo counseling. Especially at that time kwanguri necounseling yeHIV chete. Kwazariwana na mental health and chi. But vakaraise zakachi mwana chakasvika ichi hachina kana kwasho. Wati ma-positive warning aunodzidzawo kuti when you get yourself in a situation where you have to take care of maybe one child, 2 or 3, you didn't learn anything more positive from that? Ndakadzidza zvakawanda sha. Like I said, ndakadzidza kushanda. My mom is a hard worker. I can't say was because she's still working. So she is a hard worker. Tichikura kudaro vaigona kuto munhu ayano aifunga fast. Vakandizisa kuti semukadzi, not only single mother, funga fast. Izvezvi zvikaramba ini ndogona kusvika panapa pane zvinhu zviri kunetsa, unogona kuti ndakuda kutozvisova, wotozvisha kuti komishanga kutoda kutozobhadhira chakati akutoti ngatidai. No, ndakakura ndichiona mai vangu vachisova maproblems. So wherever I go ndofila unge pakana paine chiri kunetsa I have to solve, even if ndisiri ndiri kufanira kuita sei kusolva. So that's something I learned kuti no, you don't need a man kuti zvinhu zvako zvifambe nguva dzese. You understand? Ndakaona vasingasarudze mabasa kana kutengesa madomasi kwakambobuda zvekuchiadzwa vachinodhila vachinotengesa hembe vachinoita sei. So ndo zvinhu zvandakakura ndichiona, saka ndakadzidza zvakanaka pazviri. And also kubva ipapo handina kubvira ndaona varume vachipinzwa mumba. Unobvira varume vachipinzwa mumba? Handina kubvira ndaona varume vachipinzwa mumba, zvakuitika mazuva zvekuti kana uri single mother unotorara nemurume pamubhedha, mwana akarara pasi. Ivo vaizvigona sei vabereki venguva yaya? Because I would remember even munhu anenge afirwa, maitongoona afirwa even ari chidiki ka, but maizongonzwa kuti akafirwa nemurume otongochembera akadaro. Vanga vakasikwa zvoridzii? Vane kamukuhwanza kavaizviita. Vane kakuhwanza kavaizviita inyaya kuti vaikoshesa vana. And I think indai ndakakura ndichiona mai vangu vachivharira vachiita sei, I think zvingadai zvakatochinjawo kana mafungiro angu. Yes, kana nemakudziro futi andakuita mwana wangu izvezvi. Ndingadai ndichingoitawo zvinhu zvakadaro pamberi pake. Ndanida kubvunza sarcastic question kuti saka chakashata kupinza murume mumba mwana aripo. But a single mother has got a right to date. A single mother ane right yekutodheta because munhu kana warambwa zvirota usisiri munhu. You know, society yedu yakanyanyosimbisa kuti munhu kana abva kumurume anobva atanga kusemwa iye achiri munhu. Chero hanzvadzi yako iwe ikadzoka kumurume makutomuona zviri different, but come on, ndiye kamishi uyawe wamamuchingoziva. Just because munhu andiona andireject doesn't mean my family should. You know. Ndikupaona. Chikoro wangori munhu angakamira sei? Wangori munhu anoti wachikoro here kana kuti wanga wangofananawo nesu? Ishi ndandiri dofo risingaiti. Nanasika udofo kachitoripo kari kunonokopera. Udofo wemuZimbabwe usually kufoira meds. Kufoira meds usually do udofo. Because maZimbabweans anogona English, yeah. I remember I was in SA the other time. Zvikanzi nemunhu iwo hosi wekunokwa ndikati ko why zvikanzi kuna muSouth African musikana waunona achitaura English. Your English is so perfect. My English is perfect. But at the same time of udofo. But kutra chokwadi ndakafoira. Zvinotyisa here? Amen, vakadzidza neni I think vanozongonipupurirawo. I know kuti vamwe vacho vanenge vachiona zvinhu izvi, saka education is the key, and I believe that is what you are teaching your child as well when but as much as it is the key, zvikureva here kuti vanhu vakafoira chikoro vakabva vatofoirawo nelife? No, education is the key. But kokana wakazvarawo mwana adofo
nozi sometimes udofu hausiwe kuti pane umwe munhu inini vanhu vandakatodzidza nevangu vari madofu asingaite but waitoona kuti munhu arida kutotrayawo but zviri kuramba pfungwa dzinozvarwa zvakasiyana you know saka ende kuti nekuti wakadofura doesn't mean kuti wakutadza mulife pane zvinhu zvakawanda mazuva zviri kuitwa zvisingatombode chikoro ende mabosses akawanda ndo asitorina chikoro uzongoemploya munhu asina chikoro saka I think inini ndichikudza mwana wangu right now ndinotarisa zvinhu zvakawanda ngatisangotarisei kuti ari kugona 1+1 here straight ngaadarike nemo but ngatione ifti talent kuti ndezvipi zvimwe zvaanogona umwe munhu anenge atori nechipo chekuita designer umwe umwe ane chipo chekuacta umwe ane chipo chekuacta seni zvangu Alright, saka chirungu iwe wakazochiwanepi chakanaka kudai because ndaona uchiti wakagara kumusha bva wagara kukambuzuma ende nzvimbo dzese idzi handisiwana chirungu munzvimbo idzi maybe andizivi iyo nyaya yechikoro uda kunyanyovevarira isiri yati ona acting yangu haina chekuita serek nekupasa kana nekufoira urikuona but kunyanyopada kunyanyopada pakakosha chirungu wakachiwanepi because kukambuzuma hachiko kukambuzuma nekurusapi bvunza vanhu vekambuzuma kuti taitotaura chirungu kambuzuma kageto kasiri geto sterek kageto kari Carry that. Ladies and gentlemen, she can be a good actor, no actor movie, no actor. Asino kachirungu kanenge karichi karinani. One of my attributes say munhu anogona kuactor anofana kugona at least one language anotaura fluently. Vazhinji vanogona shona, vamwe vanogona shona ndebele, vamwe vanogona shona English, ndebele and many other languages. I can't help but notice that you've got a ring on your finger. Oh yeah. Does it mean what it means? Yeah. You are married. Oh, a lot of people don't know that. Yeah, I know. Tanzwa uchiti ndiri musikana. Ndatokangana kuibvisa. Tanzwa uchiti ndiri musikana. Ndamboti ndiri musikana. Of course ndiri musikana. Kapani pandingazo ndingati chi? Ndiri mudzimai. Ndichiri musikana. Ndofanira kuramba ndingori musikana. Unozere mudzimai waJoshua pa social media. Yeah. Makadi ndini mudzimai waJoshua. Yeah, okay. I think vanhu chavangaziva ndechekuti I'm a mom, a proud mom, a good mom to my daughter. Yeah. And also, of course, I'm taken. So, chete, tovatangogomera ipapo. Because unozoti why is it go? I don't mean to be disrespectful, but ndakastart social media yedu. Ndikaona kuti if you give too much, mangwana munhu anotozotanga kuti munhu ane vana 4 akuzorira akutopinza zvinhu zviri sensitive. You know what but I mean? Also, do you know that a lot of times vanhu vanokomenta they comment from a position of kusava informed. For example, usually there's someone who's in your inbox asking you out each and every day because anenge achifunga kuti this beautiful lady that I'm seeing on video is not taken and is justified to think like that. Yeah. That is why people need to know whether you are married. Oh, yeah. And if you are married, mumwe unafunga kuti no, Mitchel MAGAYA is a single mother and ndiri kuda hangu kurorana na Mitchel ndirofarira munhu ane mwana 1 tichienda takaita sei takadaro. So people they need to know. Yeah, ipapo uri right ipapo I think ndosaka nhasi ndangoti rega ndipfeke. Sometimes ndobvisa mostly when I'm acting and all that but kuna shumba vari. Ladies and gentlemen, mawanzwa shumba hanzi variko. So let's now get kunawo yeku actor. Movie nema short films auno actor. Unozvidescribe as what type of actor? Are you just a skit maker or you are an actor wekuti muZimbabwe mawanda madrama vanhu vanongo actor zvinhu zvinosekesa. So are you a skit maker only or you go beyond? Of course I go beyond. Ndopanozobvaka ndopanopinda Mitchel MAGAYA's edutainment. Ndopanozopinda kamafilmu yaumbotanga kutaura itrailer ama2K baby paukama movie kunyangirana crowded love zvichienda zvakadaro uko kutabva kumaskits kwakutoda zvinhu zvekufungisisa kugadzira film. Zvakabva kupi? What do you mean zvakabva kupi? Kuti uzomuka uchiti I want to pursue acting as a career. Okay. Yeah, I think ndakakura nazvo I think even like I said
kubva kuprimary ndopa zvakatotangira zvakamboda kuti tengei kumahombwe vamwe vachiti aiwa iwe ndiyo baba iwe ita mai inini ndoti aiwa ndoita tete ndo ndasvika nje zvonzi aiwa pasi kuda kutaurisa pari kuda ngatingoigewamusei saka pandaona kuti kumahombwe vana vasi kuda komodheta nyaya dzangu ndaingonzwa kuda kungoacta handiti then kuchikoro I think pakurai primary school I hope now pakusapota acting by that time papasina izvozvo zvekuti actiwa kungori nefootball kwaya whatever netball yeah so I was like naticha wangoinda and she was like isusu hatizvigone zveacting iwe unozolida here imboitai then that's where it started but atotanga kutoacta takutongoitawo izvozvo tichitongodaro kubva kuprimary yes and I remember ndakaita this tongoti skit because it was a short video paassembly ndiri mai vemakohwa yeah ndakatongogona ipapo yeah ndichitaura nezveabuse ndichipa awareness yeabuse so zveedutainment hazvina kutanga nhasi zvakatanga from way back ndisiri kutomboziva kuti ndo zvandiri kuita and avo vasi vanhu vaiona respond vaichidiki vaiona paassembly ndakatosumudza mafanzi kapaassembly I was like ndiri munhu wekuti ndakakura ndisingagone zvekutaura nevanhu ndakakura ndisina mafriends ndikabva kuchikoro ndopinda mugedhi ndisingaita sei but that day ndakasumudza mafanzi panonzi paassembly vanhu vakanakirwa ndanangodarika ndikafamba murodhi vanhu vatanga kuti yesi mai vemakuhwa you go I'm saying my mom was like asiwa kuita makuhwa kuchikoro you go I'm saying so that's where it started. So what do you think should be done kuzvikoro macurriculum edu kuti tikwanise kuincludewo vanhu vanoacta because ndakaona kuti vamwe vanhu vasingagone muclass but achigona kumhanya vanotamba bhora ka vanhu vatoninga muonero kwavanomuita kuti uyu kwawe zvechikoro zvinomunetsa but zvebhora zvinoita sei you get so what do you think about vamwe vanhu kutoti anoona nga atori shasha yeaccounting asi ari shasha chaive acting so what do you think about our education system? Ndo mamirira ndakaita handiti chikoro ndaichifarira kuchikoro ndandiriko but ndaifila kuti within pane chimwe chinhu chiri kufanira kubuda so please kuzvikoro ngakuitwawo acting ngaipinzwe nezvimwe zvinhu zviripo zvatirizoziva zviriko ngazvipinzwe kuaccommodatewo munhu wese especially pakurai primary school I think ichambopa visit timboona kuti paakuitwawo here izvozvo because I was heartbroken by that time kuti saka I'm left out I felt left out it's only ungoti ndakatozita zvekupusha of course zvakazongoaccommodatewa here and there because of teacher vangu vandaipusha but then zvasiri 100% like mamwe maclubs esaya and then wakura wakatangira kuzoacta pasocial media here or you did something else? Ndakura manje now zvekuactira kuchikoro zvapera kana I'm thinking but I still have to act ka okay ikosi ndaiita ndiri chichi kubasa ndaenda but pane chinhu chiri kushota so ndakazotanga before social media before kana benzi rese rangoenda pasocial media and stuff like that so handina kutangira kusocial media ndakatangira kuchiri kumadisk yeah that's so ndakatangira 2011 urimombe zvakadiko. How old do you think I am? I think we are almost the same age or a few years younger than me. Like how old? And I'm now 31. So you think I'm older or a little bit younger? Yeah. Chingogesa ngoti 28 around. Yeah, 28 year. 28 year. Yeah. Oh, so I still look good. I'm a good now, guys. Actually older than me. No, I'm still older than you. Ladies and gentlemen, if your guess, whatever guess yawinayo, but 2011 ngokutotengesa madisc. No, ndasingatengese madisc. 2011 ndo pandaipinzwa mumaproduction evamwe. Alright, you would be part of my production aitwa mumadisc kubhena what taito tikaonawo movie padeni watakakula dandaikona tokuona. Yes. Alright, washanda nevanhu vapi pamudesa? Ndakatanga kupinda pasetini ndakatanga na Steven Sowe neinonzi Platinum Films akaita nasiyoyo. Alright. Yes, ndiye munhu akatanga kundipinza paset. Yeah, ndakatobva kunoko ndikanoshutira kugwero. Yes, and then after that ndo pandakatanga kutsvaga vamwe pandazopinda
pane rimwe drama rinonzi mwoyo munhu wakaoma ndichingofamba ndichingodaro mamwe acho ndozomamaketa vamwe wacho asi hamusinyatsowirana zvekuti kana vamwe wacho vanenge vakandidhamba vakazongondiita rafu. Let's find it in your heart to forgive credit where it's due. Okay, I give them credit nekumbondipinzawo paseri because it's not easy kungonzi shamwari kamera yabaka chiita zve zvaunoshuvira kuti urida kuita. And how was it finding yourself passet for the first time uchiona makamera? I just felt like yes. Wakambona zvoita kana mvura inonzi kana hove yangokandwa mvura inobva yangoratidza kuti no muno mvura ndo mango ndo zvandakaita ya. What type of movies were you acting at that time? There were dramas. Like family dramas. Pamwe pacho ndakaacta nchiroorwa, pamwe pacho ndakaacta ndichiheartbreakwa nemurume achiura achiita sei yeah. Pane nyaya dzinonyanyotaurwa dzeprofessionalism kana uri paset. A lot of people by that time I believe you were still fairly young and ndoba unenge uri vulnerable the most. Wambosangana nemasituation aya? Ndakasangana nawo but handinozokwanisa kuabuswa. Pane zvimwe zvokuti munhu aigonodedzwa kapoiswa like podedzwa for maauditions obvanzi maauditions kana kuti ari kudomboshawa kana kuti ari kubulawayo and then wototravela all the way nemari yako wotosvika kubulawayo wotoona kuti ko maauditions acho ari kuitwa vamwe vari kupi zvonzi vari kuuya mamanje you know wotoona kuti kwatosviba hapana munhu ari kuuya iwewo ndiwe chete nemunhu rume kana nevamwe vanhurume tu kana neumwe musikana anenge achitotorwa advantage. So inini one thing chandakaziva chandakadzidza ndechekuti inini I know what I want and chandiri kuda chate acting and I always felt like chero ndikatadza kupiwa mukanana uyu it's his loss because inini I know I'm that good. Ndopavaizotadzira ipapo ya industry iri kunzi kukwira makata kunenge kunonetsa kana usina munhuwo anenge ari kumbowana ma-sexual favors from you. Uzvoona here muindustry izvo? Ndakazviona patime yacho. Now ndangofocus on kubuilda production yangu so zviri kuitika kunze handisi kunyanyozviziva yangu to be honest but obviously zvichiriko. Obviously zvichiriko. Ladies and gentlemen, Mitchel Magaya watinayo pana matiraya kunzwiso kuti kwaakabva nako nenhau dzekuacta idzi zvangu zvakamira sei. Nawo kuzoya pasocial media wakazodecida kuya rini? Ndakadecida kuya is it 3 years ago? 3 years ago? Yeah, 3 years ago. Ndatomboita life yangu, tichingopusha kumadrama ikoko zvatozopera zvemadiski, vanhu vakuya kusocial media. So ndakatotora time ndichida kuramba ndiri kusaidi kweproper filming. Tikanzwa a lot of skit makers or actors vari kuimaja from social media, a lot of them they say that they did that ngoti rekatimbotryawo out of boredom. But vazhinji vacho vane one thing in common, vanoratidza kuti kwavakabva zvanhu zvakaoma chaizvo. Saka we can say kuti vakaunzwa pasocial media nenhamo. Like Zigo unonyatsoona mapicture ake 5 years ago kuti Zigo zvanhu zvakadzvanya. Then uzoona izvezvo unoona kuti Zigo ganda kutoziva kuti akaunzwa pasocial media nenhamo. Iwe pawakauya pasocial media wakauya nenhamo here? No, not at all. Because inini uri kuona jeni yangu kwandakabva. Ndakabva ndichingotaura kuti ndiri kupesiwa acting. Ndakapesiwa acting because I felt kuti I have acting within me. Zvekuti ndaitoshanda, zvekuti ndaiti of course ndabva kubasa chikosi chacho ndaita zvinongonzi zvepressure kunzi ita nhingirini ita firefighter ita waita but uchitoona vanhu vari kuacta unenge uchifila kuti chidaina ndiri kuacta yeah. So inini ndo zvakangondisvitsa futi pasocial media. Ndakazobva uku manje ndakuona kuti uku kune kwakaoma futika uku because kuti upinzwe futi pasi paproduction yanhingi uchisvikawo ikoko akanzwa ungokuda oyo ukamuomesera unobva wangonzi mosodzoka mangwana kune kwakaoma. Not also because of that. No, now muzimu film industry yakaomerwa pakuti mari dzacho kuti vanhu vaproduce hakuna. And also isusu market yedu isu muZimbabwe hatina. Vanhu vanozoto kana vaproducewo mafilms wakuda kumboendesa kuna Zambezi Magic kuna nani tiri kutobuda zvasiyana nemanigerians ekuti akatobuditsa chinhu chiri kutotengwa imomo muNigeria. You get what I'm saying? Saka izvi zviri kulimita futi even ma-opportunities ekuacta. Yeah. Saka I was like,
kunze kwacho kwakaoma maproductions acho ekupinda and also nenguva akangwara ufutika uchiona kuti kunenge kuchidiwa bonde first uku so saka what can I do? Of course vari straight vacho izvezvo havana mari yekushuta saka makore atombofamba paipai ndopandakatozongota but I can still go on social media ukuteta jara the actual thing yekumboita audition yekutoita zvinhu zviri proper but I'm like can I really adjust kuti ndipinde pasocial media nditange kuita zviri fast zvemaskits yeah so that's how ndakaona maskit uchitanga maskit ndakaona uchikitana naMr Ridiculous iwo katanga kuona kutara ozvona ndiri feninga ndakamaona munhu akapfeka shorts achifamba zinhano une energy nani yeah kana ndapa acting izvo ndinendakaneta but ishe ukatanga wanudza uchiacta energy yacho inobva yatongokwira yeah so ndo pandakapinda manje muindustry yesocial media so nakonda mafungidziro unonzwa munhu achitaura kuti inyaya yemari ndiri kuacta ndakapfeka uniform yangu inremade handika zvazvanzi vangaite seiko kutsvaga mari inini handisi pasocial media kuzotsvaga mari ndiri here because of passion yakamboita kuti inini ndifambe netsoka tiri kumacamping yemahara kuti iwo kune nzara wakwira kombi nemari yako ndosame passion yandichinayo nawo ukati iwe hausi pasocial media kutsvaga mari uri kuwana kupi mari come on that question manjeka unongotaura kuti I'm a loved wife or I've got mabasa andinoita chi or kana kuti woti hai nini ndinoba okay inini handifarire kutaura more about my personal life ona wega uchingozviona unongoonawo I can see you look like hauna nhamo iri pauri Siko, oh my god yeah Siko as inini handidi why I'm careful handidi kutaura chinhu chinoita kuti munhu ari pakutambudzika izvezvo afile unge asiri munhu kana ari kushora that's why ndichihesitata kutaura when it comes to zvinhu zvakadaro because I feel like zviri sensitive but handirarame nemari pasocial media asi uri boy ndiri bo because tenda kuziva kuti even usingararama kune mari pasocial media so tikakusapota pasocial media mari iyoyo inokwanisa unochinjawo here life yako okay on that note handirarame nemari yepasocial media handiti but mari yepasocial media handisi kuti vanhu ngavasapote vachisapota talent riripo vachisapota message yarida kutry kuportraya right ndo yanga iri main thing yangu ndichipinda handitika but then when we talk about money now ndine vanhu vandinoacta navo ndine vanhu makameramen wanoshanda neni vanhu vanenge vachida mari handitika saka sometimes manje handizokwanisa kuti pari kubva iya ndoramba nchingoti ndichifidha ivo so if social media can pay that money can still benefit vanhu vari padhuze neni saka ndikuti uchipinda muindustry iweyo ndatanga ndabvunza mubvunzo uyu ndevapo vanhu vakatanga kubelieva in you kana chiti kubelieva in you I'm talking about vanhu vakaudzawo your idea vakasupport it could be a husband it could be a relative it could be a friend and then wapinda muindustry those people who welcomed you tutata pasocial media wakuti ndakaita collaboration naningi uyu ndakamukumbira kuti acte kana kuti yakandidedza ega ndevapo vanhu vakaitika izvozvo inini hangu pakubhilivhwa nezvepassion yangu family yangu yagara yatongondibhilivha yagara yatongondibhilivha be it my mom be it everyone be it friends vanotongoziva kuti yeah but pasocial media vanhu vakatanga kundibhilivha totongoti ndiva vana Ridiculous ana kuda Rushman ndiani mumwe ndokunozokangana wakandikashora dare haisi mhosva titi wandichenesawo ipapo munhu anobva ati ko ini saka but ndo vanhu vakandibhilivha tikatomboita maworkstation now handichakuona uchinyanyofeature nema-mainstream comedian uitange wane clan rako raunongoacta naro remaactawo futi raunoitanga unenge wadiscover like youare creating your own niche chekutanga why is it you're no longer working mumacollaboration nevanhu vari outspoken
and also why uri kutora vanhu vanogona kunge vari underground or vanogona kunge vasati vakuzikanwa or not so familiar faces? Ndichipinda pasocial media ndaita mashort nengiri maskits handitika because ndaida kuaccommodata ndo zvinhu zvanga zvichitongodiwa nevanhu handitika but don't forget ndakabikwa kumafilm handitika saka it was really, I felt like no inini hangu kumaskits zvinhu zviri short zvekusekesa vanhu. I'm not a comedian. Ndakagara ndikati ini ndiri comedian here, ndakambobve pamwe handiziye, ndakambobvira ndatora comedian. No, ini ndiri actor. Right? So whatever I do what I only do is kupfeka character nekuportray the character iyoyo and the message iri kufanira kusvika kumunhu handitika. And ubva watopindura mubvunzo, as an actor do you have to be funny? As a good actor in particular, do you have to be funny? Not always. Not always. An actor munhu wekuti anokwanisa kuchinja ma-characters. Not kungoziya munhu nekuti anosekesa vanhu. I think iwo ndo ateta ngori strictly ma-comedians. Kozoti aya ma-actors ekuti okay, kana pakuda kuitikawo zviri funny, kana ari balance, anokwanisa kubva apinda mubalance. Kana ita kunzi ichida iso, woita izvozvo. Because I believe you don't have to be funny because you're an actor. Not everyone can be funny. And I also believe most of the comedians are not necessarily funny. They are clownish. You get what I mean? First, they have to look like a clown. To be funny. Both always so kind of funny. And then since when I'm in Zimbabwe, tichisimudzirana tinozogamuchira kuti nyange uri clown toita kuti funny, but kuningi kwenyu kufield kwako kunoshandire wedire kuti funny. Do you need to be funny? When necessary. But I see your attribute. Pane pangu pacho ndo okay wabva watoita kuti ndikwanise kupindura mubvunzo uyu ndosaka wangu wachindibvunza kuti sei mazuva usiri kunyanya feature nevamwe vanhu because vakawanda ma-comedians. Iwo ndogona kupa example yekuti ndiani wandingafeature naye izvezvi. Let's say ndikuchida kuita storyline iri serious. Let's use your friend so that atikonzerese matambudziko. I believe kuti Ridiculous is your friend. You want to do a very serious storyline with the Ridiculous. Saka obviously yo uchiona Ridiculous vanhu vane system yekutoti kana vatojera nhinga achisekesa actor ari chiita zvinhu zviri serious hamuchatomufarire. Saka iye chino ndikada kumudedza kuti Ridiculous uyu akamboita mufesi uyu ane zisutu ari kuchesidzira vanhu anogona maoko panhamo. Yes, anogona kutotya kuuraya career yake because vanhu vakatoona akadai vakutoti chichi. And also iye kana ari comedian manje kuti amboita izvi zviri sensitive sometimes zvinenge zvisingaita sei zvinenge zvisingabudi unless kune vamwewo vanokwanisa kuswitcha. Ko iwewe unodanwa here pamasets ari more comedy. Are you open for those things? Zvine comedy mukati. Or are you still comfortable doing those things? Unogona kuva open but unyazozvifila. No, I'm comfortable working with anyone as long as inini zvisingandibuditse panyaya dzangu. Zvakafanira kuti iwo uda kundideedzawo kuti ndiite fani ini handisi comedian but iwo unokwanisa zvakafanira pandaiita naRidiculous ipapo iye aita zvake zveucomedy handitika zviri comic ini ndichifasa ndichipa message ndiri nini ukuibata iye achipenga ndo handamudzora ndichiita serious ndirini. Saka if anyone can do that, yes, we can work. Ladies and gentlemen, this is Mitchel Magaya watinaye panapa. Mitchel Magaya tichitanga interview I said uri kuita adult entertainment. Oh yes. Uri kuita adult entertainment. Yaunoti adult adult entertainment yakamira seiwo. Mitchel Magaya yakabva zoita Mitchel Magaya's edutainment. Handitika kurova kuti kunakidzwa kuna kudzidza mukati just like entertainment but iri entertainment ine dzidziso mukati. Sawati kunakidzwa kune dzidziso mukati hanzi ndokufadzai ndobva ndakudzidzisai. Yes zvakafanira kana uchiteerera music yaWingidi pane pamwe paunototeerera kutoti zvakafanira song yekuti njema handitika iwe uri kunakidzwa but iwo unogona kutozoramba uchinakidzwa manje kana uri munhu anokoshesa kunyanya kufara.
than kudzidza. But munhu iyoyo ane mindset ye inocalculata zviri fast achanakidzwa but achiona kuti okay saka zvinzi njema dziri zobva papi imessage ndo paunobva wafila uremu hwesong because waona uine maziso akaita sei akavhurika. Yes. Can I share about kunakidzwa? We are talking about the entertainment part of whatever you are doing. But kukudzidzisa manje pana education. Of course kune mamovie anoticha vanhu warfare, kune mamovie anoticha vanhu ndingati anoticha vanhu music. Iwe unenge uchiticha vanhu chi from your movies like achisi chinhu one but zvine pazvinonyanyotenderera. Okay, inini pamamovies angu beat skit beat proper film chairo ndiri kudzidzisa upenyu. Ndiri eye opener. Waibata nditori eye opener. Iwe ukavhura maziso uri kuona ka unotoona kuti kana unge uri mukadzi ndiri kuacta ndiri samaid ndichitora murume ini ndofunyanyofarira vakadzi zvakanyanya. I know hangu kuti following yangu ndakaitarisa i50-50 vakadzi nevarume. Varume takawanda. Ndikushokudza ndokona kuratidza paningirikeni. Tinoassume kuti varume takawanda ne2% paningirikeni yangu. We are 52. Yes, actually. But it's not significant. Well, it's there. Yeah, but it's there. Yeah, I know. But so vakadzi ndio vandonyanya kufevhera zvakanyanya pa content yangu anditika kutodarika varume. Why? Pandinogona kuacta ndiri maid ndichiita zvimwe zvinhu ndichitora baba ndichiita sei ndingachida kuedza kuratidza kuti iwe mukadzi uri mumba una someone una maid anditika of course havasi vese mamaids akashata but vakawanda vacho vanozoita mahidden agendas. So ndiri kukuratidza kuti uri kuona matactics ese andiri kuita inini. Uri kuona pandazosangana nababa pabathroom, uri kuona pandazokikana nababa paspetable ndichiita sei. Be alert kana uri mumba mako. Handiti pandazoacta too nice kuna baba nchiti baba mamuka sei muri kuda chii handitika ndiri kukuratidza toni inini yekuti ndinozoti inofarirwa nana baba. Saka iwewe chizvitarisa kuti uri kushandisa here that same tone kumurume wako kana kuri kumuwachira kana kuri kuita sei zvese zvandiri kuratidza iwewe wona ndoda kuti uone. You know what, I always feel like mukadzi sometimes vakadzi kune vanounderstand kune vasinga understand but vasinga understand vacho unonzwa munhu achitaura kuti wakudzidzisa vanhu chihure manje unoda kuedza kuti chii saka uri kurudzira kuparadza kwedzimba. No, come on. Ndofunga uri wamusoro wemunhu kuti come on hausi kuona here handiti inini ndiri kupfeka ndini muroyi wacho handitika it's not easy kutora abedroll ukunzwisisa. But I don't care losing vanhu as long as ndine vashoma vandiri kueducata. Right? Kana inini ndikatadza kuportraya role yacho yamaid ari kukutorera murume saka uchazozviziva sekuti zvinoitika zvinhu izvozvo. Tese toacta zigo ndiwe nhingi tese tiri kunamata ngatinamate isusu tichizoti zvinhu zviri kuitika mulife medu muri kuitivhurika hombe dzacho musachazodziona sei. Hanzi varume vanobva vaona kuti maid anotorwa sei. Vakadzi vanobva eka uri kuona but varume vacho chero vakaona kuti maid anotorwa seika anozoona futi kuti kana wamutora chii chazoitika. Maid anga achikuda here kana kuti anga achida mari yako kana kuti anga achida ngokupunzira imba yako. Kune maid anenge achingokuda here kana kuti anenge achida mari yako. Ameno pamwe togona kuti tikate pamwe hapana anenge achida pamwe anenge achitoda zvemashuwa but kazhinji kacho anozongopunza imba ende wozotadza kukupa zvawange uchipiwa nemukadzi wako. Saka let's now talk about the packaging. Pari kuya edutainment yako dzidziso yako pairi kuuya iri kuya yakadai. I have to say ndiri murume wangu neni akatariswa wangu ndichingoti this is nice. So iwewe is that your intention kuti paunoita drama rako iwewe handiti mapfekero aunenge wakaita is there a reason why iri educating or is just entertaining? No, there's a reason. It's still the same reason. It's because I want to educate. Why am I dressed like this? Right? Nasu yakadzika umusoro kana ndapase tinokwira handiti inotopfuura paida kana ndapasetka kana ndichekitwa ndiri maid akadzikama inoita sei inodzika handitika but kana ndakuningirana zviri intentional zvese zvandinoita ndiri paseri zviri intentional
right? ndopatiri kudzoka pa-adult entertainment. These are the type of stuff that entertains adults. Oh, really? Yes. Well, if you take it that way, there's nothing I can say or do. This is the means to an end. And what is the end? What is the purpose? Zigo, ndo zvandatsanangura kuti isetup here kuti tiri mumba handitika ndoda kueducata mukadzi wako iwewe kuti pane pamwe paanorelaxa andi endai munomutsa baba andi tora endai munoningira munomutsa baba ningiri vamuwaridze mubhedha andi baba ningi vati varida sipo apa munhu anenge ari pafoni vari varida sipo yogezesa mheno irimo here imomo andi votomhanya. You get what I'm saying? Pane zvinozoitika futi ikoko kana murume agara ari hure but because pamwe pachapushwawo nemasituations pamwe haasi kutombopiwawo mubedroom pamwe mai vari kugarawo vari busy zvinoisita vice versa izvo paedutainment yangu kuti tinomboratidza futi side rababa vanogara vari busy kuti chii chinozoitika handitika saka uku isusu pandinenge ndakapfeka izvi mai varimo vachiona zvinhu zvakadaro ndo eye open akaya tiri kutaura. So that's why I'm saying ndine ndakatodressa zviri intentional zvekuti ndotozoti iwewe of course varume chii chinhu chamunofarira chii chinhu chinowanzokupinzai muna taisireva vakadzi vanenge vakapfeka zvisiri right handitika saka that's why ndichizopfeka ndakadaro because ndo zvinozokulidhai kuma1 handitika varume munozofremerwa repi just because wamboita kakuluika mbichano wambozombopinda mukona naivo kasoti obva azofunga kuirefremera repi handitika murume uchasiya mhuri yako just because wavarayirwa nekauniform ikako kari short handitika zvakawanda uchazara zvirwere nekuda kwezvawaona zviri kunze. So varume munonyanyofarira zvinhu zviri kunze than zvinhu zviri mukati. Unozofunga manje kuti zvinhu zviri kunze zvandamhanyira zvezvi madam vari nani because you get what I'm saying. Saka zvese zvandinoita ndiri paseti zviri intentional but intention yacho ndeye edutainment. Ladies and gentlemen, mukaona Mitchel Magaya achiita something chamuri kuona nge chiri inappropriate. Remember at the first time chekutanga first reason is she is doing it because it's a play, it's a drama, and secondly there is a reason, and reason is to educate. One my bedroom scene aunoita vanhu vatori mugombese my bedroom scene yaririwe. The funny part and it's maybe inenge iri interview yemunhurume kauchi but kazhinji kacho bedroom scene question haisari inosarire munozvifarira. We don't hide. We love adult content as men. We love soft porn as men. They are just a bunch of nude stuff that men love, and that is also why we love our wives. That is why bachelor your girlfriend. That is why people, even when married, they send each other nude pictures. Or it's adult entertainment. It's not inappropriate for adults to enjoy those things. So my sex scene, no matter child. Not my sex, my bedroom scene. My sex scene no matter, but not send down a sex scene now. What about extra sex scene there? No, my bedroom scene. No, manje ipapa mumazimbabwenzi vamwe vacho havanzwisise manje vanenge vakutozofunga kuti vakaona ningiri vanozofunga kuti kune manudzi angu ariko kunze. Wangoitawo ndibvunza mubvunzo wekuti zvinofamba sei kumabedroom scenes handitka bit vanhu vari kufeka unge vari kuita ningirikini handitka chinhu chekutanga tikazoti acting handi inini basa rangu unozoti mhosva yangu yandinozopirwa nevamwe inini kune vanhu vanondiappreciata handidi kuvarasa. Nhasi tiri kukupa mukana wekuzvichenura. Yes, not kuzvichenura isachi hakusi kuzvichenura because kuzvichenura asazvichenura in I do my thing but ndiri kuda itori favor yandei chitoitira vanhu kuti vasazoita kunge vanenge vachinonoka kufunga. Inini mhosva yangu kugona kupotreya role yangu. Kana ndichichema ndobva ndachema. Ukaenda unokanosecha crowded love unotoona kuti ndandiri mukadzi akafirwa nemurume but when I cried a lot of people were like we felt this. Each role yandawana inini I would do it
wholeheartedly because ndokwandakadzidziswa kumashure handina kutanga kusocial media. No matter ndiri kutora nefoni handitika kana ndikatonzi roho yako panapa wafirwa nemurume ndakutoita zvinoitwa nemukadzi kana afirwa nemurume handisikize. Kana iri romantic scene ndiri kufanirwa kuba iwewe ndiri kutopinda muroho yangu zvese nemwoyo ndakatonyura. You get it? Yeah. So manje kana vanhu pandinoita iyi kana ndakapfeka zvakadzikama ndakaita sei vanhu havati yesh Mishi well done. This is what we call acting. Yeah. But now comes to bedroom scene. Just because I nailed it the same way I did pane iyi zvakonzi akutinyanyira ndofunga ndo zvaari mureal life tatomhanya kureal life. Alright, isikaiwe Mitchel ndikubvunze iwe. Mitchel. Ndikakuona uchigona kukisa munhu zvakanaka pamovie. Ndikatadza kuassume kuti ndo zvauri mureal life here. Ndikutaura kuti acting wanzwa pane zvimwe vanhu zvavanotondifungira kuti ndiri kana ndiri that sweet ndiri that chi pamwe mureal life ukatobvunza mudiwo wangu pamwe andikuudza kuti she's too boring. But just because kana ndakuacta manje ndiri kushanda nescript iri kundifosa ndikatadza kuita zvakanyorwa pascript inokatwa kamera kuti no that's not it. Tichidzoka pamubvunzo webedroom scene ndinoona une number of actors wanoacta now. Do you own your production house? Yes, I own it, and I started producing my by myself recently. Ndanzwa nekubhadhara makameramen ka 1 hour ndinotonza apa toda 250 paritoda 300. Ka 1 hour here, ka 1 hour. Saka ndakatozoona kuti pamwe vanhu vangu vachionawo personal life yangu obva kuti munhu mari inenge iripo and stuff like that, but kuti uzoonesa vanhu kuti no personal life nebasa manje zvakasiyana isi tototi kusocial media kwacho kuzvibhadhari. So, paunorecruita vanhu ava it means vanhu ava vanenge vari maprofessional actors vese here or vamwe vanotongorecruitwa? Mostly to be honest. Well, rega nditange ndapedza pandandichitaura nezveproduction house yangu. So because of that manje munhu aikona kuchaja mari iyoyo akuchaja mari iyoyo handitika obva agara 2 weeks 3 weeks aine footage apa kufacebook kusocial media vanhu vari kuti nyara riri kutofa ukangonyora kangani kasina basa neacting zvinonzi handozvavakuita kamazono izvi zvakatadza. You understand? Uyu manje anenge asinganzwisisa ndakazoona kuti no let me do everything by myself ndichiita zvinhu zvangu ndega. My cameras and stuff like that ndiri ndega kuitira kuti ndikwanisa kufamba nepesi yandenge nchiita sei yandenge nchitarisira zvinenge zvinhu zvekuti mafans angu anenge asinganzwisise ndinogona ngotanga rimwe movie rotadza kupera vanhu voti kochika uona ranga richinakidza ndiri kutozviziva handisida kutombokurasisai pandinotobva kumba ndenchitoendera imimi. But manje uyu munhu wandiri kushanda naye akandirasisa manje it's out of what? It's out of control. Bandoba ndiri kudzoka manje pakuti vanhu vanoacta nawo vanorecruita vese maprofessional. Taakudzoka manje kuti achitaura kucrew futika kune vanhu vanenge vachitekenya vachiita zvikamera work vachiita seivavo handitika saka izvi zvitakudhila tega. And also kana paine munhu anokwanisa kushanda neni manje amuproduction house mangu achishanda nepesi yatinoda feel free to hala me. Ari fast anofunga zviri fast because handiti kana tiri paseti cameraman ofunga zviri slow kudarika inini. Haifanirwa kungwara kudarika cameraman wangu because at the end of the day toda kuprogressa. You know. And also itori advert iri kuitwa here mariona tichapiwa mari yacho yeadvert. Simudzira support local talent. Ladies and gentlemen, if muri imimi toenda kuSABC here tobhadhariswa futi. If you are a videographer, a video editor, any of the two or both, and you want an opportunity, of course, not with a so big company, but a promising production house, yatotanga nemari so are friendly, kuti vanhu vasangogara padent tisina zvada se zvatiri kuita. The number tichakupai number comment section or pascreen panapa ichabuda yamunofonera, and then you'll be able to work. Toda munhu anogona kushanda under pressure, toda munhu anosolve maproblem, toda munhu anofunga outside the box, someone who is innovative anenge achingweda sei tobata simukati sei takaenda. I believe kuti vanhu vachayo vakawanda. Thank you. Ngatidzoke pama-actors. Inini ma-actors angu akawanda wangori right kuti vamwe vacho havatombozikanwi. In fact vakawanda vacho
right inyaya yekuti ndinofarira kupa vanhu maopportunities ndimunhu akamboshiya kuti maopportunities ekuita sei ekuactor so ndinofila inini kuti munhu akandiapproacha achiti mishi ndinoda so kuti ndimuvharire panze I feel like no ndikuvhara talent so I always feel like munhu wese ane chekuita nekutsindira talent reumwe munhu hakuna munhu anenge achiroya kudarika ipapo yeah so inini just because ndinogonawo mbichanawo pandinogona ipapo doesn't mean kuti handifanirwa kusumuka neumwe munhu anenge achigonawo because akwanise kudzima talent rangu I always tell my actors kuti iwe kana uri paset do your thing usatye kuti saka mishi nekuti ndiye akatibereka saka ndikazoda izo kana ndatokudzondiroemba mandirowe you get what I'm saying so many times jiti ndiroemba makanditi ndiri kutya no usaone mishi yekusocial media kana ona inini tiri kutodhila tese rochiti mukadzi arowe tora munhu chero mukadzi anenge asingadi mukadzi anenge achinzi arowa mbama yacho bhayi so I always tell them to be yourself. This is the opportunity for people to see what you can give to them. Right. So that's the reason why ndakaungandirwa nevanhu vanenge vasingazivikanwi vumwe munhu wekuti ndogona kutotanga kutomudzidzisa because anenge aine passion. Alright. And I believe being a good actor does not necessarily mean kuti munhu iyeye is a professional actor because professionalism either by attending school or by working on a set for quite a time until you reach that level yokuti vanoti this person is a professional actor. So unenge uchiselecta actor wako based maybe on character based on kugona kwake kuti ane talent but asati aprofessional unoona kuacta naye a-bedroom scene navo vanhu vakadaro unovaito sei kuti vachikwanisa kuva professional pabedroom scene racho iroro oro iwoyo maybe pamwe hausitoriwo professional because we often face masituation ekuti vanhu vanenge vachiacta vanozotirana mumainbox vachikomentana off the record kuti pae waacta chaizvo pae wagona ona kuti compliment kai is suggesting otherwise ini nangu ndotora ndichiti chii but inogona ndapinda pabedroom scene nemunhu tiri kutoita zviri ndinotochuza kuti because crew rangu rese ndotoziva kuti uyu anofunga mindset yake akamira so handiti uyu palife yake anogaya so saka pandinotovapa marose ndichitoziva kuti uyu anovhurika kusvika pakati saka ndinopa munhu senior ndichiziva nediscipline yake but at the same time izvo zvekuzoteerana kuseri kwemainbox and stuff like that no kwangu izvozvo hazviko and it's something that's not acceptable. What do you say kuvanhu vanoti mamovie ndangoita ngekudhara havanobelieve kuti ange nechiremerera yekuti time yekuti vanhu vanenge vaenda kubedroom tinongoona vakabatana ruoko vachienda kubedroom kamera yoga yatange yafade yobeta dark vanhu ivavo manjeonaka nguva yatafamba shamwari kwana naNetflix handiti vanhu kana vachidanana ari girlfriend and boyfriend kuna vanhu vachitokisana handiti saka isusu edu togona kunge tisati tanyatsosvika palevel rekutoita chaizvo zvekukisana handiti but now takuda kutraya kuda kuzvishowa handiti saka ipapo hatingazotadze kungopindawo kamablanketi tombokuratidzaiwo just a little bit because wona kasha tiri kutaura nezvezimbabwe yako naNetflix everywhere you go Netflix iriko saka manje isusu tikaramba tichingoti baba Rwizi masikara seiko kwakuri seiko kubasa ningoagezisa maoko tinoda kufambirana nenguva at the same time tichidzidzisa vanhu tsika nemagariro asi tichifambirana nechi nenguva ini ndikangoposta video ndekuti tange ndakapfeka hembe yakanyanyodzika stereki pafacebook tichitange ndoda kudanana nemunhu kana tange tapinda mumablanketi ndinoona video rero rinobva ranzi raitwa taken down by Facebook richipomerwa mhosva hameno majeri unofesawo machallenji yaya no handisati hangu ndambobvisirwa video neFacebook Is it because there's something that you know that others don't know? No, not that because inini my videos angu haasi explicit the way some people think. You get what I'm saying? Pane umwe munhu wekuti come on, pane umwe munhu wekuti anogona ngokuti wakaisire inoziri ubva watomutarisa kuti anogara kupona kwaanogara asi munhu ari exposed. Shadaya ari exposed. Anotaura kuti
ari exposed angambori pachitungwiza but izvezvi akutambira mutauni nekunana suits world. Come on, wonaka izvezvi kutauni tingati itauni inzvimbo yekuti handichatombode kuipinda. Look at tauni zvairi. Ndingati hanzi ndiri exposed just because ndasvika pajoina ndazosvika papinda ipi imwe nzvimbo. Mutauni makutobowa kufamba. Saka tikutora exposure inosvika papi. Because kana uri exposed ka unonyatso ukasangana nedzimwe nyika ukaendo kuna nyika dzakasiyana siyana unotoona zvinhu iwowo zvekuti zvawaitya uri kunoku ka wotonzwa uchitonzi ko zvine basa rei wanzwa. Like, for example inini I used to think kuti munhu ane tattoo fanike rako iri amune ane problem chaiyo. That is what I used to think. Mune ane problem chaizvo. But when I go to South Africa, I realized a lot of people, they have tattoos. Whether they go to church or they don't go to church, whether they cheat. That's why you see it on Angadasana Passion Java. He has got tattoos here. In South Africa, it's not even a problem. They don't even. But one prophet passion, the prophet. But one in tattoo. But one to part the show correct. So feel like Saka iwewe kana vanhu vaMwari vachingoiswa matatu chinyorwa. How can you judge someone nekuti ndakaisa nose ring? But do you think that they would have received you differently if you didn't have a nose ring? No, because nose ring ndakaisa mamanje dzonga ndotobvisa. You know kuti ndikutaura kungoya pa nose ring, but ndikutaura the whole outlook or your preferences. Do you think that people would have received you differently? No. You know what ka? I love maZimbabweans anditka kana nchitaura kamusazonditi ko isusu kotaita seno ndikutaura kune vasinganzwisise. Kune munhu wekuti iwe how many times uchijudgwa nemunhu asingatombokuzive. Uchingofamba ukatodressa ukatodaiso. Then comes inindo ndaenda katofitwa neuniform yangu. Zvanzi akahure chete. But asingatombozive life yangu. Iwe watojudgwa kaminura here. Une nose ring hauna. Saka no matter what you do, people always talk. Once what toxic people always have something to say bad kune vamwe. Saka whether uri mafundisi wani anoparidza shoko andotengwa musoro nebhaibheri but anongotaura wani zvakawanda. Saka whether une nose ring whether une chii unongotaurwa nevanhu. Saka dai ndisina tattoo vanhu vaingotaura futi zvavanoda. Uchatekerere movie ramufundisi kana kuti wakatoriita kare? Ramufundisi handisati ndasvika because I think vanhu vanozogona kunyatsoacta mani hesh pane pachida vanhu vanonyatsogona kuacta. Ladies and gentlemen, vanhu vanyatsogona kuacta muri kudiwa. Pane mukana wemabasa uripo panapa. Ndiani anonyora mascripts? Ndinonyora. I write the scripts. You can ask my daughter. Mom, Hi daughter. that's taking so long. Come. Taking so long and I want to sleep. You can sleep My there. hands are not done and my hair doesn't have beads in this. You can sleep there. She was supposed to go to the salon. That's So why she's that's saying it. my nails needs doing, my hair. Chero iwo wakaita sei unongojudgwa nevanhu. Handitika inini handisi pasocial media ndakumbira handisi pasocial media pakuzoudzirwa kunzi kanawo pasi time yangu ndakuita zvelife yangu waisirei nose ring waisirei chakati. Nose ring inotuka munhu. Nose ring inotaura kuti munhu pinda mubhawa. Vangani vanhu vari kuona mubhawa but havana nose ring. Vangani vanhu vari kuona patouchline but havana tattoo. Saka kunyorwa tattoo hakureve kuti zvinochinja pfungwa dzako mafungira ako. Handiti. Yeah, so But zvinhu zvakangokura uchifarira here kana kuti it's an issue of external influence? Pandakakura ka ndaitomborio exposed pazvinhu zvakadaro. Handiti. But inini chandingozwa ndechekuti ndiri munhu ari different. Ndofarira style iri different. Style and pattern. Saka pakuzosangana neimwe exposure wakutoona kuti saka tattoo harivhundutse but I think I like this. You know? Kana usati wasangana nezvinhu zvawafarira zviro kuti zvakashata because unogona kuzotuka izvuka totozoona iwe waanazvo. Nekufamba kukuita nguva. Kufamba kuri kuita nguva. Yes. Yeah. Yes. Ndadzoka I was asking you about my scripts. Who writes my scripts mamovie ako? Because ndaona kuti mascript andotengwa. Ndiani anokunyorera mascript? Ndini ndonyora. Ese. Wakadzidzira kuponyora mascript? Ina handina kudzidzira. Acting handina kuendera kuchikoro.
zvanga zviri mukati. Kunyora nyaya, I think it's a gift. Ndofanira kutenda Mwari nevadzimu vangu. Yeah, because it doesn't take me hours for me to establish a story. Even right now, where we are right now, I think kana kuri kuvaimbi ando anenge angunzi freestyle. Yeah, but mimi manje kamunozotregerera, I think maybe not amnyanyo interview new vanhu vanenge isusu, but kuacting kutori nema-freestyle. And also I can write a story nenge ichitoitika zviri kuitika muno. Do you know ndakaita film runonzi Crowded Love. Ndomataura yese shangwa iwo kana ndatova panapa. No, unotaura yese. Film runonzi Crowded Love. Raitirwa mu one bed apartment. 1 bedroom and a small kitchen and 1 toilet. Right? But ndakari actor not because ndaida kutoita story yoyo. Ndaida kushuta nhasi handiti mangwana ndatobhuka. Kwandandabhuka and then pandazongofundirwa ndangunzi sorry uyaimucollecte mari yenyu place kuda kutoshandiswa mangwana. And then I'm like, what a disappointment. Ndatoudza ma-actors ndatomasendera location iyoyo, everything script tikuenderana ne3 beds iyoyo, and then this, and then I collected the money. Now ndiri mota ndandine umwe mufana wangu wandani naye ndikati sikatoita sei manje totsvaga futi imwe 3 beds apa hey pakaipa. Pandatomuudza ndikati takuita story yakadai so. Akati mama kato really? And I was like, no, I have to adjust kune 1 bed iri available yandikusvika nchiwana. Ndo manyorera ndakaita Crowded Love yaamwene vaisvika vachicrasha mumba memuroora vachigara panhu pasingakwane. So iyo ndakainyora tiri mumota, ndakaestablisha the story riri mumota, ndikazongosvika ndakutongonyora. And what did people learn from that since it's entertainment? Yeah, vamwe vakadzidza zvakawanda kuti zviriko, cause vamwe vanofungidzira kuti hazviko. Kana uine amwene vanokuda vanofungidzira kuti zvakafanira kana une murume anokuda unofungidzira kuti kudzimba dzese idzi dzakangonaka. Unozozvirealiza wabuda kumumba imomo mune murume anokuda wakutoona kuti kunze kwacho kutori vanhu vari rafu. So that was a eye opener as well pa that film. Kuti kuna anamwene vari toxic and how do you deal with them. And there is some of the reasons why vamwe anamwene vachizotsoma varoora. Sometimes vamwe anamai havadi kuita let go vanavo vakomana. Mumuzonga kuti ziko wangu akutoenda arikutanga mnyanyospenda time, you know. With age comes wisdom. Uri kuona here matepe mascript auri kunyora achichinja from avainyoro 5 years ago, zvaunofarira nekwaunoswera neuchenjerwawo nawo, upenzi unenge uchita uchipera mbijana, umunhu neukuru uchikuda. Tiri kuzviona here zvichireflectawo mumascript ako kuti now iri script ranyorwawo nemunhu wakakurawo. Like ndiri kuchinja from before. Izvozvo manjeka ine ndokona kuti but zvine zvakuzikanwa nevanoona manje. Because ini changu kungocreata chinhu ndotota sei ndokona kufunga kuti but apa at least ndaimprova. Mastories angu ese I think angagara ine future. Handiti, but inyaya yekuti ndaigona kunge ndichitora nechinhu chakadhako. It's my bubblegum stories. Handite, even story last year ya 4 years back ndokona kutoona vanhu vachitokomena kuti chichi chiri kunakidza part 2 iyo part 2 yakatobuda kudhara kuYouTube. Yeah, saka ini mastories angu haexpire. I see bubblegum music kana kuti bubblegum, you know, chingato expire ka equality iyo yandaitora nayo kudhara ndo zvakuimprova izvozvi, ndo zvandichiri kushingira kuti kuimprova. All right. Ladies and gentlemen, this is Mitchel MAGAYA. Wadanchimbobvunza about 1 or 2 important things about upenyu hwake necareer yake yaanoactor. You've got a short film that we played trailer racho richitanga. Ndaona pachitaura zvema-threesome. Handiri kuona zviriko. Handiti zviriko zvitoriko iwo kana usati wazviona ka never say hazviko. Handiti and inini guys ka wandiri pa-threesome kana wapedza kutora threesome tobva tichitaura about the actual thing. Guys, inini kundifarira, kundida, kundivenga, ndivengere uchizwa ndakamira pachokwadi changu. Wanzwa? Leni randiri ro handichinje. Kana zvichiitika maraini menyu muchiona vanhu vachihura maraini menyu, sei musingazode kuzviona zvapa screen? Kutya kuexposwa here? That's the question. Handiti kana uri mukadzi uchizohurira murume
uchizozvona zvapascreen pangu sei uchizotsamwa nazvo just because ndazvibuditsa. I think vanhu havadi kubuditsirwa zvinhu zvavo zvavanenge vachiita mumaraini. Kana uri muchechi ukanzwa mufundisi wachiparidza unenge uri fire the moment vanotanga kutaura kuti zvakadai zvinoita ngezvekupinda munda mako unoita fire kamwe kaike kuti you would look unsettled. Do you think you speak to people's hearts? Of course, yes. And so many times of course zvinototangira kumaactors angu munhu achiti but story munozoti story yamuri kutotiudza izvezvi munozoti ndo situation yangu mukonzwa zvokuti dai ndichikuziyai tichispenda time tiri tese ndichikuudzai nyaya dzangu kana ndaikonofungidzira kuti manyora story yangu. You know, so many times vanhu vachizouya kuinbox kwangu kana mucomment section vachitaura kuti no this story iri kuitika kwandiri zvakafanira mu1 bed apartment crowded love pane munhu akataura kuti amwene vangu ndo zvavari kutoita izvozvo. So inini I believe kuti it's a calling yekuvhura vanhu meso izvozvo saka ndikazvimira manje zvinozoitwa nani kana iri calling tokwanisa kuzvimira ndizvozvo because akakudana ndiye anokumisa. Yes, and also vanhu vanokomplaina vachitaura kuti hanzi inini ndinozonyanyo unozwa uniform yangu ika inopfekwa navanhu vakawanda kana maactors angu anotopfeka uniform yako hayo mawari but handisandamboona kana yakapfekwa neumwe munhu asandamboona vanhu vachiti why ingopfekwa neni guys come on no problem hazvinetsi I will Google a black maid, typical black maid. Ukamira apo ndikumbura umire apo apo ndichaisa a typical black maid pa side tobvunza vanhu kuti zvakafanana naye. All right, ndomira 1 minute tichaisa a typical black maid. Ladies and gentlemen, panapa pane black maid anenge akamira apo ndikome Mitchel, ndasaka uniform yako iri kurambwa. Haisi uniform yako inenge ichirambwa. Urunzwere Mitchel. Chinenge chirambwa ndiwe. Chinenge chirambwa ndini? Chiri kurambwa ndiwe. Ko hanzi ndiri kurambirwei? It's about body yako zvairi kana yamu uniform. Ine zvimuitiro zvinoita usiri right. Because uniform inopfekwa nevanhu vakawanda ndakambobvunza saka chiini ndanyanyoita sei zvaita sei? Inenge chikukuumba. Okay, so guys, iyo ofti inenge ziri mhosva yangu, but guys ngatisakanganwe chinangwa chimwe chete. Wona uchinagidzwa kana uchifarira kuona izvozvo wona, but usakanganwa kuti at the end of the day usazodhise chinhu just because iwewe hauna kunzwisisa. Inini this is what I think. Kuti patochoose maactor, of course you chose yourself because wakatozviona, but dai wanga uri casting direct ndomachuzirwa wangoitwa futi. Kuti if I want to show how seduction works in a family setup, I can't choose someone who's not seductive. Everyone is seductive. I think that the degree of seductiveness actually. You're seductive here. I think so. It becomes adult entertainment. All right. Okay, I see. What can I say? Because kana ariwo muonerwa. But wona chinenge chitori chinangwa icho chekuti muone sekudaro. Ndokuti ka uyu azosiya kamukadzi wake achibuda kumbotamba na uyu achamurasisa. Enda asiri ofti ega ndinoita. Unoziva ndinoacta zvinhu zvakawandisa. Ndakatomboacta pamwe pacho ndakapfeka zidress nezibhachi. Ezvinosvita kuita video tichidongorerana kasinzi muine vana maboss. Tisha anofanira kumbospenda time kana ndiri kufilma ka anotoziva kuti mama vari kufilma, so she's always there watching me act, isn't it? So yeah. Inga zvako. So avanoadzisa here mutupo nezvedu chiri vanoera here mutupo here. Akazoita mutupo anozoroyo kwatinobva kwakasiyana. Have you seen me act before? It's Dev. When I'm with who? It's Dev. You acted him. I act with Dev. So when I'm acting, And you actors, always you actors, you have them. Yeah. When I'm giving someone a hug, is it a real hug or it's fake? It's fake. How do you know? Because I'm clever, better than mommy. You see? So kukundwa na mwana mdiki ari kuzoti hagi ndiye kunyepa. So what's mommy's page? Can you tell people to follow me? I know. Your page. What's my page? What's my name? MAGAYA Entertainment. So what should they do? Follow and what? Not like
Subscribe. That's what they have to do. Ladies and gentlemen, ndiye mwana wamisho magaya super notara vana chirungu tinenge tangozhinya because rimi rwedu rwakadakwa. Yes. They should subscribe, like. Yes, start page atoritaura. So Misho magaya machinzwisisa in movement. Movement president. What more do I want? What more can I ask for? Movement iyombe. What more can I ask for? Nothing more. But takudzoka patachitaura nawe seduction. Kuti your body is made for seduction. What you wear zvinobva zvaita seduction come quite easily. Not kufitwa mnezana fitwa but ndingochinagiza utari, so you get what I mean. Okay. But patruda ndepekuti you are married. Une murume. Tisingatauri edu zvinhu zviri deep since zviratidza kuti haunyanyofarire zvekutaura chichi handiti. Unomuconvinsa sei munhu wechirume handiti kuti vanhu vachatorwa mwoyo kana achatomboacta ndirichi mugombedze, knowing how jealous men can actually be. He understands. He supports me like 100%. And murume wangu anoshanda kuma outskirts, kuma mine. And whenever he's away, anenge achitozoti no madam vari kuita nezvezvakati. Like now anenge achitozi ndiri kuita nezvezvakati. So it's all about trust. Vanhu ivavo vanoziva the real me, not the acting Mitch. Right, the real me. Saka hambotye kuti saka hagi ainge achizoti hapana. Angoti ma 2 minutes. Even my brothers, mumzi wangu anenge achitoziva kuti ndo uri kuita nawo mazona. Okay, saka mazona uri muroora, all right. They know. They understand the process. Because vanenge varipo sometimes pazvinenge zvichitoitika. Vachitoona kuti okay, saka trick iripo ndeyakadai so. Pane pamwe pacho pekuti seti inogona kuzonyanyobudoka zvokuti shumba kwavanenge varangona kuti madam pachiri bhoera apo ndoti aiwa tichiri safe tichiri tichiri kufambirana here ndoti aiwapo. Alright, but ivo vasina kucomplaina seti harinambo here kutemta zvokuti rinoitange iri seti rika here kufanira kuzoita riwi. Sorry, pasina kuti ivo vanenge vazoona shumba. Ndiri kuti iwewe pache zvako hapana kuti seti raunoona kuti this set is too good, it should be real, it should be paive vane vanzi can we recreate this, something like that. Hakuna here miedzo yakadaro. I know munozonamata kuti musatisiye. No, inini handipinzwe nemuedzo zvekumhanya shamwari, saka kungozwa ndiani mufesi achaya paseti achinyatsondiconvince. It's really hard. Women are mysterious people. Okay, it's really okay. Kana pane zvauri kuleka handirambi zvakafanira murume kana pane zvauri kuleka panogona kungodarika muedzo wezvauri kushaya. But so far so good, handina zvandiri kuleka. Rudo rwandiri kuda ndiruri kupiwa. Saka because don't forget shamwari, ini pane ndiri paseti kaona shamwari, this is my production. And kusiri kuacting nditoriwo ndiri murungu, saka kuti ndionotogadzira seti racho kuti saka kuti ndizongoti ndobhadhira mari yese yokuti tisvike panzvimbo kuti ndizotemptwa newe. It's pathetic. Misho magaya mamafans ako nemamwe asiri mafans ako. The reason why pachizomboita fight against your name unoaccuswa iwewe kuti unokopa style and pattern ramadam boss, and you speak like madam boss, unodaita zvinhu zvako unge madam boss, and then unotozopfuurira in your quest of trying to be madam boss. Are you a madam boss wannabe? What? Tongo a madam wannabe boss or tongo kuti madam boss light? Actually ndozvinotondidetsa vamwe vanhu ndoenda kuma-events munhu wangoti kwaendewo kufanira madam boss kudariko chichi, some of them vatori muindustry. Saka madam boss vakanaka. Saka vakanaka nditi ufananidzwa newe. Sure, ndosangana nazvo kwakawanda nevamwe vanhu vachitondiataka vachiita sei, but inini ndiri inini. Right? Sometimes unogona kutoita kakufana nemunhu, but doesn't mean kuti ndiri kumuteedzera. Pane pandingabva ndada kutosiya inini, I love myself. Pane pandingabva ndada kutosiya inini nekuzvida kwandinoita miri wangu, ndo handafila kuti rega ndimboimitate madam boss. It's so hard. I'm a real person. I'm not a fake.
You love yourself? Yes, and that's why most of the time ndisina makeup because I prefer the real me. Saka ndozosiya izvozvo ndichinotedzera here. Handitika. I think your madam boss vakatomboti don't listen to people. Be you aitoshamisika kutoti unochitedzera here, but yeah, she admitted to sure takafanana. Do you have a personal relationship? Kinda. But Yeah, kinda, but pane vanhu vakazomboita makuhwa asiriwo kuna madam boss, and then it affected the relationship a little bit. Anozati makuhwa chi? Kubuild makuhwa chi? Makuhwa echokwadi chisofana kuzongosvika kunext person. Makuhwa chi? Echokwadi chisofana kuzongosvika kunext person. Pawati pane makuhwa akasvika kuna madam boss sirizvo. Does it mean you had said something? Oh, all right. No, okay. I think makuhwa ari pakasiyana. Angatori makuhwa ekunyepa. It's like a frame story. Yakatoitwa. Yeah, ende yanga iri personal. Zvekuti ina handizive pavari kuti vakundiona sei, but you know, inini zvakato, I feel like zvaka affect. But I'm sure she's going to watch this video. Audere ongoshandisa this platform ongo clear the air. Chakato clear because we spoke about it, right? But I don't know what to say, honestly, because I don't know what to say, because whatever we had to talk about, we spoke about it, right? But I think topic here songopinzwa pakuti vanhu like recently ku event yandakaenda vanhu ndozvavaingotaura, and I was like, come on guys. Unzwa pangu pacho nendoropa vanhu vasingatombofarire madam boss. Imagine ndakagara patable nevamwe vanhu vasingatombowirirana namadam boss, wobva ndikuenda kufana namadam boss, zvinoita kuti ndifeel out of place, like saka ndicha-acceptwa here pandiri so many times zvichiitika kuti ndicha-acceptwa. You understand? Because it's like presence yangu yakutova reminder of someone else. Yeah. But guys, inini handitedzere zvandiri izvozvo ndizvozvo. Handina nguva yekutedzera because my ideas musoro mangu akawandisa, like I'm saying kuti ndonyora izvezvi ndikatopindwa nemweya wacho ndokunotongonyora script razigo achitoraramishi muine vanhu varimo. Depending on what comes first, maybe it's you or it's madam boss. Pakaitawo munhu anenge ane idea for collaboration. Since madam boss wasiri panaparika nditi let's say iwo ndo wava ne-idea, unovomere kuzoshanda nawo. Of course, she's like a sister, you know. Yeah, I love her, so why not? Why not work with my twin? Plus, she's bigger than me, anyways. I mean, but doesn't mean that I'm not gonna be big. That I want to need jealousy, gonna bad blood, gonna negative energy. No. And I know, understanding jealous, because like I said, just because she's big doesn't mean that she's not zima mwenje wangu. You know, I'm still going. Digital opportunity account because I'm still going. I still have a lot to show people. All right. Without spoiling, I'm a 2K movie. Chingotuzo about the movie without spoiling, and it? Yes. I'm excited. I can't wait, guys. Because ndio iri kutaura nezvakawanda zvinosangana nama 2K zviri pamovie iroro. Handitya rudo zviri kuakomodeta futi vabereki vacho vana ama 2K kuti vanenge vachirarama sei navo, vari kuraramika navo here kana kuti havasi kuraramika navo. Love, heartbreak, bonde, handitaura nechirungu mwanangu, handitaura nechirungu mwanangu anozonzwa. Bonde rinenge riripo, handiti zvese zvine chekuita nezvese zvamunoziva zvinoitika zviripo pama 2K baby. Right, so make sure guys you go on my YouTube. Riri kubuda muna musi wa7 May, saka ukagara wasubscribe paizvezvi wogara uri muberevere iroro rikaskipa vanhu ndorwadziwa, because I think hapana chinhu chinorwadza sekuti uri muimbi wobva wanyora song yobva yatadza kuteererwa, iwe unodhila nemaartist unozviziva kuti vanofila sei. Ndo zvakangofanira kuti wanyora story uri kutomboignora mwana uri kunyora, uri kuita semamwe makozi ese uri kunyora, wobva waita sei, wobva watsvaga mari yekuti rega ndinoshuta ndinoita sei zvese, and then wakuda kuti vanhu vaone pavashaya munhu anoona. I'm telling you, hapana heartbreak yakadarika iyoyo kana yerudo inotarika. Rejection yangofanana nekusenda message yekunzi I love you over once good night.
Ladies and gentlemen, I want you to watch that movie. It's a short film. Musi 7 May. It's Ama 2K. Kune rimwe racho sonosandaukata iwo unotaura unge inini futika zvasiyana asi pasanomboita mabreak saka kuna ama 2K baby ari kubuda akateedzana ama 2K baby check in check out it's about my B&B It's a new baby, but she's doing it. My new films. So kune ama 2K baby ndo kutanga kubuda musi 7 May, then imwe yacho ichiteera inonzi check in check out. Iyo futi ine mahwande pama B&B. Ku accounting kune inonzi first in first out. Iyo futi ndiye mahwande. Atanga kupinda ndi atanga kubuda. Une kamera na Magaya. Kana ndisi yangu na uriko but as far as I know andina kama wandiri kuziya so far. Ukasonzwa kuti uriko unofara. Ndinofara kabhozi ende zvine zvaprova kuti ana Magaya vakangopenga because I once received a message handichatauri handifanira kutaura zvinhu zvinoitika kumashure kwangu but ndakasimbiswa zvisingaite zvikanzi no keep doing what you're doing. Magaya isitaombe handichakuudzei kuti yaibva kunani kone usingatodzi munhu wacho akakosha here because pane zvekuti wangoudzwa nachorijo murodho akakosha. What's your wish? Not only wish, what do you wish to see, or what do you expect? And I foresee myself in the next 5 years in ndiri apa, and the industry yon't no shuwira kuti industry ingewo ya apa by the time we get pango yakadai. All right. Wish yangu de kuona industry yedu acting vanhu vachitora acting sezvairi vachiunderstandwa especially kuvakadzi tinojajwa zvakanyanya just because we are acting nanditika hatisati takuaccept munhu wakari kugutsirira panozvinzwisa copy hatisati takuaccept kwa vanhu vakadzi vechikadzi muindustry handitika tisina kutukwa mazita handiti and also I just wish kuti industry yedu imbokurudzirwawo muno isimudzirwe muno muZimbabwe handitika besides kuti social media maskits vamwe zvipo zvedu asi zvekusocial media handitika kumboitawo whatever like kuNigeria kune inonzi Nollywood. I noticed even ku South Africa and even kana Hollywood nenachi my actors obva munoona anosvika achiputika ura anoputika andozowana social media later. Yeah, social media, that's why it's not pressure, but no pressure now because kando the only place yandiri kwanisa kuratidza chipo changu handitika izvozvo kuti at least tikasimudzirwa semaZimbabweans zvinofamba zvakanaka and also ini nangu besides takatotanga kutaura zvenyika zvinhu zviombe shamwari kuti zvichazochinja munyika shamwari for now daumbochinja inini ndinoshuvira kuti production yangu iflowe zvekukwanisa kuraramisa mhuri dzevanhu vandinoshanda navo because one chinhu chandisingane chekuti munhu ari kubva paseri pangu asvike kumba kuine nzara kusina chinhu chekubika ndotozoguma ndatomupa ndiwe ende masituations evanoitika kavakawanda handitika bhose ichionotaura kuti hapana mari iri kupinda ine musoro saka what can I do ifamily andiona pane chinhu chekuti ndotostrugla kurelaya the message kuvanhu vandinenge ndashanda nawo on a production like let's say I'm working with a co-presenter. I'm trying kuti munhu iye anzwise kuti do you know kuti ma-streams aabhadhari mari anobhadhara is less than $100 pamwe ndichakupa $50 or ndichakupa 50 but iwe paonekwa kuona like imbe ndakapfeka iri vaima you get unoita kuti vanzwisise sei kuti apa pana mari chaiyo iri kubuda ini ndiri kutongozviitiro pashoni mari yandiri kukupaika nditopai zvekunakirwa because mangwana vanozofamba vachiti kutenga benz panenge patori neloss munhu haazvinzwisise kuti ukamupa kana $30 kana 50 unenge watobvisa pane yako uchingofunga kuti ini rega ndisare ndisina nikuappreciata effort yaari kuisa handitika munhu ozotarisa iwo personal life yako ofungidzira kuti zvinhu zvauri kuita uri kuzviita through chi ipapo panonetsa zigo kuti utsanangurire munhu zvaanonzwisa. I always explain to my team handi
but handizoziva kuti ivo vanozvitora sevakumba kwavo vakufunga kuti but misha akaomera chinhu ichi chakamira so umwe munhu pangu painenda tomutora achitodzikisa maviews so many times it happens ndotora munhu ari kutodzikisa maviews so ndine chitoona kuti vanhu vangu ndovaziya ndine chitoona kuti munhu havasi kunakirwa nayo ndakatoita mistake wanzwa and because munhu iye anoratidza kuva loyal kwandiri kandokonongomufunga kuti pange rega ndingo munhu iye otozoita problem pakuti ndiyanenge achitoti mari dai tambopiwa mari yake ati guys onai iye ona saka ipapo handidi kunyepera kuti handitomboziva kuti unoconvinza munhu sei. Mitchel Magaya, because of our time, I think we leave it here. Tosangana musi wa7 May. Tingazo in fact tapedza zvese. Zvese? Chawasiya changu. Hapana chandosiya ndokorobhera. Wakorobhera. Thank you so much Zico for having me and my little angel. Yes. Ladies and gentlemen, thank you for joining us today. Tantina Mitchel Magaya. Ane inonzi Mitchel Magaya Edutainment yakaimbwa naSilent Killer kuti panapa tinokufadzai tinobva takudzidzisai kunonzi kukuedutenai. So let's meet on the 7th of May. There will be drama raMitchel ratinenge tichiona. 7th of May. Yes, there will be drama raMitchel ratinonzi ama2K. What's ama2K what? Ama2K baby. Ama2K baby. We'll be looking at the realities that Matume K, I gotta say, I am I'm the baby right here. Those are the Shiwana, and with that, we are out. Thank you. So much. Standard.